Mhanduwe CCC tauya nonhau dzanyasi dzozuva rechimakumi mwedzi uno waKubvumbi. Idi mazuva ari kuita kutekaira chaiko pakaita kunyangariwa. Izvezvi Jobhosi agara mujere mazuva 310 pakaita kuoma chaiko. Zviri munhau dzanyasi, bato CCC ragoburitsa iro nyasi mapepa aro ariri kuseenzesa kuti rione vanhu vanokodzera kupinda musarudzo wakamirira bato rimwe. Ndipo unotoona kutoti zvakaita kuoma. ZANU-PF waribe kufara, wari kuita kunanganidza nokupena bepa rokuti wabvunze twese kuti hui kwakanyoriwa ipapo rikaitione kuti zvinosvika papi. Asiwo batori wari kuramba wachiti kunyange mukati tiri bewanhu tiri kuziva zvatiri kuita, ndo urongwa hwedu hwakanaka hwatiinahwo. Ipapo chiri kutofadza dzimwe hwarawadzo batori dzisina kunyanya kuita hwarawa futi. Ana Innocent Gonese pabodzi poona Trevor Saruwaka waagoreketayo kuti wachada zvokupinda musarudzodzi, paribe ari kuziva kuti wachange wachiitei kana kuti zvinenge zviri kudini. Asi wazhinji wafara wakati ndo mukana wokuti wechidiki wapinde mubatori wachipinda musarudzo zvakanaka. Ngaitigoramba takaringa. Wamunangarwa kwai waenda kovhura chipatara chomubaira nyasi. Chipatara chichagowakiwa noZimplatz sokuita kwawo kwokubenutsa imwe mari inopfuma kunharaunda yavanosenzera. Mhondoro nyasi yanga yakaita kuzara vanhu vari kuita kupembera. Ipapo pokare wamunangarwa wagoreketa kuti kwai ndichagonyora nokuburitsa kuti sarudzo dzichaitiwa musi wani kupera kwomwedzi uri kuteera iyo. Heno kuti wari kumirirei, wamwe wagoti peno wari kumirira iyo nyaya yagoendesiwa nawamonzora kudare dzimhosva. Rikaitiringe kuti zvinenge zvichipera sei. Kwai mambo charumbira wagoreketayo kuti wachagosungisa munhu ari kuwanenedzera kuti waida kuita zvokumubhinya. Rikaitione ipapa kuti zvichapera sei. Kuramba takaisa dziso pokare. Tikaringa dzokumatiwi dzimhosva, mutungamiriwo matikitivha onyika kwai aburitsiwa mujere, hanzi aribe kana nyaya. Imi kai pakaita kuoma. Asi zvatinogarwa rekaita zviya inonzi catch and release, ndo yavanoramba wachindoita iyoyi. Kubata wobva wakuzunguza wokubenutsa wokusiya hako uchitekaira zvakanaka, paribe kana chimwe. Rikaitione kuti zvinodini. Pokare mumwe weZANU-PF Moses Ruona agopuwa bhero rozviuru 300 zvomari yomunyika panyaya yekunzi akaita zvisirizvo nomari inoita zviuru zvomari yekuAmerica 350,000 $350,000. Pakaita kuoma kani, rikaitione kuti zvinopera sei. Nyasi kwai kuno vanhu wari kusvika 40 chaiwo wari kuita kuchema izvezvi, wari kuita kusapo kuringa nokuti wakaratidza kuti waribe kunyatsoziva zvavari kuita. Kureketa kuno, mumwe anoburika padandemutande achinzi Mambo Ndini, zita rache ndiendi buleni, pabodzi poona Tinashe Zimunya wairiwa kwai wagowanyepera kuti wachavatengesera samende yakachipa kusvikira vanhu vese waburitsa mari inoita zviuru 300 zvomari yekuAmerica. Imi yopadandemutande ndoda kungwara kai mabuja, kureka utenga chinhu chausiri kuona nekuti pakaita kunyangariwa chaiko. Rikaitione kuti zvichapera sei ipapa. Kuno vamwe waZimbabwe watanhatu wabatiwa pabodzi poono vamwe wemuSouth Africa mo wakatakura kana kuti waino mabhegi makuru anochicheriwa chokiromu anoita 150 pachirungu. Ipapa pakaita kunyangariwa. Rekai wabatiwe nokuti wari kunge wachiita zvinoita kunyangadza munyikamo. Ipapa kwai kiromu yenge ichitengiwa nowaChina, zvokuti heno kuti yange yatengiwa chere kana kuti yange iribe kutengiwa ipo wabatiwapo, chagokunyepai kana taona kuti zvinenge zvichimbotekaira sei. Wanhu wanoringana zvemutemo wari pasi pesangano roVeritas Zimbabwe wagoreketayo kuti kwai bhangi ronyika rinofanira kuti rizviferefete kana kuti paisiwe komisheni inoferefeta kuti zvii zvakamboitika
kuti bhangi ronyika raimbozvitekaidza sei panhau yogold mafia. Ivo bhangi ronyika waribe chavari kureketa kuti kuchaferefetiwa kana kuti zvichaita sei. Charamba takaringa kuti vanenge vachimboipedza sei nhau yacho. Tiri kuringa zvinochekuita iro bhangi ronyika inonzi Financial Intelligence Unit kwai yagoti iyo yagopa choupenzi kumakambani anosvika 300 chaiwo mumwedzi 10 yapfuura nonyaya yokuti waitekaidza mari zvisiri pamutemo. Rekai tione kuti ichokwadi chere kana kuti sei waribe kumbonyepa nyika mazuva ese waindoramba wakaita kuti mwiro wachindonyora matsamba kuti makambani ari kuita basa rekutengesa mari pamusika usiriwo tichiri kukuzivai, makambani ari kuboya mari achiendesa kusiko tiri kukuzivai. Heno kuti choupenzi chowakazochibhadharisa rini? Zvakaita kuoma chaiko. Hurumende ipapa yagoreketayo kuti iri kufara gore rino kuti iri kuringira kuti goro chibahwe rinokona kuingidzira kuita zvikamu 50 kubva muzana zvakawanditsa kudarika zvogore rapfuura. Tiri kuramba tichizvitenda, asi wari kundochema basi kuti kwaizvezvi goro rikubuda pahekita ibodzi iringe yarimiwa mundayo riri kuramba kuingidzira, asi wanhu wakawanda ndo waingidzira kurima zvokuti waje. Rekai tione kuti zvichapera sei ipapa. Tinenge tichindokunyepai zvizere. Wamuturi Mhanduwe pabodzbono wamwe wakuru wemakambani onyika muZimbabwe waenda kune inonzi Finance Market Exchange kuBritain kuLondon Stock Exchange. Aiwa wapuwa mukana wokuti warekete zvinochokuita nokuingidzira nokurudzira kuti wananyamari waunze kopomedza mari dzawo kuZimbabwe. Rekai tione kuti zvichaunza mari chere kana kuti vanhu vanenge vachindoita zviri kuitika kazhinji zvokumirira kuti sarudzo dzinenge dzatekaira sei. Ticharamba takaringa ipapo. Tikaringa dzomutambo kwaiwo nevamwe vanoringa zvonhabvu munyika. Dai PSL yakatoita hayo kutobvumira zvikwata zvese zvitambise nhandare dzese nokuti wakabvumira kuti Highlanders noDynamos dzitambise iko kuChimbumu kuno Katondo kuMhanduwe. Rekai tione kuti mukatondomo mune chimwe chire chakaburika, asi wagotoreketa utoti kana Katondo kakabvumirwa kuti katambirwe mutambo kana kunyangwe nanasa kubva chaiwo wanokona kuti waite heno. Rekai tione wamwe wagotoreketa utoti kana giraundi robhora ropaMisheni yopamurehwa kana ropanyadire rinenge ritori nani kuti ritambirwe mitambo nhabvu yoPSL chaiyo pane kuDarwin kwakatambirwako. Zvakaoma. Rekai tigoona kuti iyo zvichapera sei. Nyaya yahwadza nokubhowa vazhinji wasvita kusvotekana chaiko. Gary Balance areketaye kuti achada zvokutamba mutambo wekiriketi apa nomwedzi mina basi abva kunyora kubvumirana noZimbabwe Cricket kuti achaitambira makore mairi. Mufana iye anoita kujairira chaiko. Idirikai henyu muone isu tiribe kumbobvira tafara kuti abenhuka kuZimbabwe nokutoti ipapa chaanga adzingirwa kuBritainiko inyaya yokuita rusarura ganda. Ndipo unotoona kuti ipapa wakuru wonyika wakaita kuzvitadza chaiko. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Pai mumwe akambotungamira chikoro chofundo yepamusoro choUniversity of Joburg muzvinafundo Chiridzi Marwara kwai aitiwa ndiye manje mukuru weUnited Nations University. Aiwatomurwera manje achimuti pamberi naye dai atoramba achienderera mberi zvaiita zvakanaka. KuSudan hondo iriko yechigwagwagwa iri kuramba kupera idi izvezvizvi kana muno hama dziri ikweyo wakomana pakaita kunyangariwa. Ipapa watareketa nawo kuti kwai chokudya chakuita chishoma pokare kutoti wazhinji vanhu vari kukwanisa kutiza wakutogara watiza. Chiri kunetsa wabedu wokuZimbabwe warimo nzvimbo dzavanogara dzinokoneka kuti watize kunoda kuburika ipapo bva maita kupesana nadzo pfuti zvino hazvaita kunyangariwa pakaita kuoma chaiko.
asiyo kuSudaniwo waagoreketa kuti kwai masoja 191 177 okuIjipiti kwai abenutsiwa manje kuIjipiti kuya. Tiri kuramba tichizvitenda izvi nokuti zviri kuda kukonzeresa pokare imwe nyakanyaka ipapo. Chikwata choTunisia chinopikisa hurumende ikweyo chagoreketa kutoti zviri kuita kuhwadza chaiko nokuti mutungamiri wavo asungiwa nohurumende pabodzi pavo wakapfigirwa muzinda wavo. Izvezvi kureketa kuno kwai masoja namapurisa ari kuita kupesana chaiko, kwirai mudzike wakaita kuchengetedza iwo muzinda wobato rinopikisa. Ndipo munotoona kutoti zvakaita kuoma. Yatinogaroseka kuno iye ndo iri kuitika pokare kuTunisia uku pakati bechizvino. WaIjipiti waratidza kuhwara kwawo kureketa kuno. Muwengere wawo wakagoita vanhu vatema wakaita kuoma chaiko. Izvezvi wari kunetsana noNetflix kuti kwai iri kushora mutemo wavo nokutoti iri kuburitsa vamwe vanhu wari kunzi wayo waIjipita wari vanhu vatema. Unobva wazvisaya kuti kohokonai kuramba zvinhu zviri pachena zvakadandi. Koinga zvainyoriwa zviya mumakore kare zvinonzi pachirungu mahieroglyphics zvairatidza pachena wani kuti vanhu vaIjipitiwa wanga wari vanhu vatema. Heno kuti iwo wari kumboita zvokudini. Zvakaita kuoma chaiko. Elon Musk kureketa kuno ari kuita kufara. Ari kureketa iye kuti atumira chimwe chitundu musere kuenda mhiri kwenyikako. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichiita sei. Asi ndipo munotoona kutoti chinhu chinonzi mari aiwa rekai henyu chinzi icho pano mwoyo yako, pano mari yako ndo pano mwoyo wako, nokuti chakanakitsa chinoita kuti munhu akone kuita zvese wakomana. Asi zvakanzi naJesu kurekai kuichengetera ino, chengeterai kudenga kuribe zvipfukuto nozvinopedza. KuAmerica kwaburika masoko ari kuhwadza vazhinji kureketa kuno. Paizvo waisa kamutemo wabvumirana kuti kamutemo kanorambidza kuti wese wari kuchinja kuti ini ndaimbova murume ndaamukadzi, wamwe wakati ndaimbova mukadzi ndaamurume, wapinde kumitambo yavanenge wakuzviti wari. Paita kunyangariwa. Heno kuti wachaipedza sei peno ichazopidiguha yaenda iko kudare ropamusoro dare ravo roparamende. Charamba takaringa. Muri kuzvionera Megani mukaatikidzwa kanyasi kuti chikwata choManchester United chiri kutamba noSevilla kureketa kuno. Rekai tione kuti chichapera sei nyaya yacho. Asi tiri ipapo kwanyasi taperera pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.